Magadi kama ndani wewe magadi mbona shono ataona shono bueno zirawo chitwana zako nozali kunukara kubona mugara kubi chabona nkana ndabwera popare nkana cyane nyawe ndabara binyanye niko rwabanye mansa chimwe pomwe cyane chimufuti chi ndakupengeza nat lea bwino wachitatani wewe ataona zvakanaka kwaita sei naona ipinda ipenga ukuzvinyara kuzvirewa asikunyara kuzvitaura shadidi zvakanaka uyu muntu ana mazuva ari popano ari mazuva ari pano anzache vadabwera popano vamwe adatotsudzura adatopora chasarambo kabhabharasi muntu akapenga bhabharasi kasokonesa kuchoka vamwe vakawairwa vanapa muchira mwese vakatoenda atosara ndiye asachini chibhabharasi kuti asazanaso kutoka chadiko nzvimbo asi vamwe vakatosunungura vakaenda aipenga meshi mwenye aipenga meshi aipenga zvisingaiti mukomana kudwara airwara asi zvinhu zvichitwa na familia zvinhu zvikuitwa nemhuri waukama nokama ende fiti tulipoti meshi kumpengesa kuti nguva yatozvishanda kupengesa so apa tafuna kumurapa kuti zvimare apa toda kuti murapo zvipere mama mune mafara kule vambo patimu hanzi apai mune mashongero kuti kutaura kuna setu pankani ya mwana panyaya yemwana chabwino paudabwera naye wewe wakauya naye nedzvari nezvaava unotani apa akauya pandakauya naye ndandisina kumbiri kuti angasvika pakati Shadidi. Ndakauya naye achitopei akasungwa nemacheni apa cheni dzamara azichenizeza ife popana tisungalire muntu na cheni dzati mankwala basi azipara asuri munhu nechena cheni dziri mishonga ndo mankwala ndo mishonga chokwadi apa fese yatochinja atwa muntu meshi izvo zvifesi yakachinja munhu manje munorako untorevana asikabhabhasi unzona nada apo dzarasikambo asikabhabharasa chiri napo asati asvika paadepesenti iwe ndokandaona iwe hanzi iwe uritani hanzi uri sei bwini chiramba na chisungu wachisunga alipombelevana chisungu tifu ataona chirungu totochi ndati uritani hanzi uri sei I'm feeling better. Not today. You know, today. And I wonder why it may be not rich and the shadidi for the first time since the Tanga feel affected. And that's not what this is why I'm so. I'm not even walking around like and make a mess like this. chabwino mwei padabwera ngasingaje ndiwo pakauya akasingaje muriwo asi vefe autojamu ndiwo popana asi izvo zvaakuja Kana feel ng'ombe usikaje apo wakuja like jama zichi. na chati pomwe Ni chicken is not a mafuta is not a domas is not. kopo pano wakuchita tatu Jama oil. zvese wakuja zvense Chako ama fats ndio ndio shikuda. ufuna ndikugulire atinase kuti kutengere Yes. chabwino mwei wakafika kumwini kwawo zvimwe vasvika kumba kwavo wakafika kumwini kwawombo vasvika kumusha kwavo ambalima mwei na ntchito vanenge anoita basa kumba kwavo ana garden ake big mesh ane gadheni anenge achiita saka fiti dzaona natamwana kwakuenda mbo betati mudwarise vamwe vakutama mwana kwake nemabatiro anoita mapurojekti epamba anonzi aageti munhu kadhwarisi mwana aicho chokwadi ndonga ndachitika ndachiwa pakupatama akachiva pakufamba kwaanoita upenyu wache nemabatiro anoita basa kupata ntchito meshi pakupata basa michemishe ukapata bwino zvimbalo dzese zviye ukapata basa zvakanaka zvinondoyesa kana makamera enyu kumenya vamuchita kana makamera enyu mutoroiwa nacho chocho pomwe tauya kundimenya meshi hanzi munoiwa kuti nazvo zvichitika hazvinoitika pakupatama zvinoitika pakurarama mamvesesi uyu nchita yemenyo basa raita ndo zvakamurodzesa ndozvakamunoyesa mabva mazvinzwisisa ndinabata njoka big mesh ndakabata nyoka uye yakakurisa pamui pavo pamusha pavo chungochosa njoka iyoyo manje mubvisa rakaita nyoka ndobatsira bvamaka pana zvikaro zvakapera bvunzana mweya ali apa sura nkhani yakunama hanzi amati dzanangura rega aicho ndo chokwadi pakazobamba nyoka kusina pandaona kumba dzake dzako impani uza muntu yo asipasa kuleta bwino panouza muntu bwino
Apatoza kuti Kuti- zvakanaka kuti zvinhu zvimare kuti zvinhu zvipere. chosani zvinhu zvaufiti munoti ufiti unamba uchichiita. Bvisa zvinhu zveuroyi kuti zvinoramba zvichiita here. Muntu akarwara mota, muntu akadwara amareza tarisa bhodha kwere nati Munhu akarwara mota chivhiyo zvamunoti chimusomo che chakatadza kuchoka chi chimuromo chicharega kubuda aripore mashi aripore ndonkarimba chitika ndonyaneitika. saka ndakauza ndachosa zvinhu zvepamui Saka kati ndinobvisa zvinhu zvepamba kuchosa zvinhu zvinoti ufiti kubvisa zvinhu zveuroyi ndopora kwacho vakuchita ndopora vaakuita. wabva mudzukuru wakumva tani tupi yako Hanzi wakuza semberi wako ufuna kuroora hanzi wakuda kuroora mukazoda mwana mukadzi wakwamwana leva iyo unzango muntu paraira zvese zvese hanzi kudzava munhu paraira zvese zvese pese vaivatora zvese zvese but apa achareva kana kunyara kwekwa ukaona muntu akupora anotanga nakunyara kuda mashoko ipa pese paingotaura zvese zvese akunyara kuti akupora akunyara pese paingotaura zvaari. ukaona muntu akunyara udzati akupora ndonkani machitika Kuna munhu akunyara kuzati akupora pese paingotaura zvese zvese airwara. saka apa kureva zvakupusa Hanzi apakuta zvinhu zvemagamagwe zvokolomwa mudenga kureva kuti ndeke ndaiona uko chano kuti achona akureva hanzi kuti ndadonha mudenga yendege ndaiona vachikuzvitaura iwe iwe ndayeba dzina rako andakanyama zita rako reva tipi taura tinzvi zita rako ndiro dzina racho achabwino muna mafara kurevambo hanzi mama mashoko kutaura mashoko ndeyekutenda sekuru. chabwino Nokutenda kuti ini shungu yangu sekuru shungu yekuti munhu akaroya mwana wangu idzokere paari. zvidachokera kumwiri kwavo hanzi kabva kumhuri kwavo Nyangwe kuri kumhuri kwavo ngaauyewo pano abhadharewo mari yandakabhadhara awe kurwadza kwake. chabwino muna mafara kurevambo hanzi kuna mama mashoko kutaura Sorry, chabwino inini ndiri masiranda anoda kuziva chabwino pamusoro vatononzi Chaikos. Ndazwa kuti wanga uri munhu anoshanda zvakanyanyisa kumba kwenyu ukasvika pakurwara pfungwa chekutanga kuda kubvunza kuti chirungu chakauya musoro mekurwara pfungwa here zvagara zviri mumauri zvakagara zviri matiki ndinotenda but zvakazonyatsoita play ndave kana through and I'm a student under Chekuruva High School and college. handina akaona kubvunza so tinoda kuti dzidziso yauinayo kumhuri yeZimbabwe nekuti variko vatiri kuona vachinhonga masadza mumabhini. Tine chifungwa kuti pamwe vakaba vakapengeswa, tine chifungwa kuti pamwe vane zvavakaita kana vakatadzirana mai vari kutandamudzwa. Tinotodzidzisa kana kuvabatsira ivo vakasangana nedambudziko rekurasika njere. Dzidziso yauinayo kune vamwe vari mukati menyika yeZimbabwe vari kusangana nevanhu vari kurasika njere ndeyei? Padzidziso panga ndichiremereka kuti if I can ndinenge ndichida hangu kutosangana navo vanhu vangu ndichispenda kana activities ndinokwanisa kuvazorekedza, ndinokwanisa kuendana navo, like ndinokwanisa kuita zvaanenge achiita at the same time ndichimurivesa ndichimuisa kusaidzi ndichimuisa kureact kusvika akundiona kune kwezi then the moment yaachandiona munhu akupenga ndisingapengi anenge atiso. Right. Sekuru ndinodzoka kwamuri zvakare. chabwino Sekuri mhuri yeZimbabwe yakazara nevanhu vari kurasika njere, yakazara nevanhu vari kudya mumapini, yakazara nevanhu vari kutema nevanhu nematombo, yakazara nevanhu vatisiri kuziva kuti vakabatwa nei. Ende chikuru iko zvinoti akungoziva kuti ari kupenga ane zvaakaita, nekuti ndo zvakadzidziswa vanhu kuti munhu ari kupenga ane chakamuwana mushure mekunge aita chakashata, kumbe
akabata mai chivharo, akatadzira mai, akaba, akaita zvisirizvo. Mhuri yeZimbabwe inoziva kuti matambudziko ari kusangana nevanhu vari kurasika njere akawanda. Akaya ari kubvipi machinja? Zvimwe kurodziwa, zvimwe hazvimwe kuroyewa, zvimwe mutoriro, zvimwe mutoriro kumwa zvinodhaka, kudya zvinodhaka zvimbashotisa nzeru pomwe, kudya zvinodhaka zvinoita kuti pfungwa dzikanganisike, zvimwembo zvekuchipatirai kana manje, zvimwe ndezvekuzvibatirai kana maoko. Mumwe anoenda kunyambezi kotsvaka mankhwara akubiri, mumwe anoenda kumwe akatsvaka mushonga, otadza mpiko otanga kupenga, otadza mhiko otanga kupenga, mumwembo ambapita kumenya mutoriro, mumwe anoenda kumwa mutoriro otanga kupenga, otanga futi kupenga, mumwe anodziwa, mumwe anoroyiwa. nzambo nimwe nkhani ambachitika mupano, Ari kunoziva kune imwe nyaya yakabaitika pano. mamuna Murume namkazi nomukadzi vaikara bwinobwino, vaigara zvakanaka, ndobva vasokonezana, vavanetsana, ndobva vamenyana, vavarovana. mamuna kutenga kumenya chimbokoma chimosi, Murume ndokutora chibhagira chimwe chete, mkazi kugwa nagosi, mukadzi kudonha negotsi, ndobva karakara ndobva vagara-gara mazuva anenge matatu, mazuva anenge 3 days, bvabwera kupano vauya futi pano. ndiyangani muntu so Ndese uyu haasi kurodziwa, uyu munhu asi kuroyiwa, ngaende kuchipitari, vaenda kuchipatara. Munhu aenda kuchipitari vaenda akatasa musoro wachembo, vatasa mumusoro make, aona kuti atotsemuka, akana musoro make mutori nekreki, akamenywa namamuna, akarohwa nomurume. asi mamuna alibe kumangiwa, Murume haana kusungwa, mkazi akakara mazuva matatu basi, mukadzi agara mazuva 3 vafiriseri vafa. mazvona zvikuchitika totandikulawa toti Hanzi zvikuitika zvekutaura izvozvo. kuzi rimwe nkhani pomwe, Pane imwe nyaya futi, pai akapata mwana baba vakabata mwana vachipombora, ndokumurara naye, achinda kupombora mwana wako musikana, hanzi kwakarara nemwana kumusikana vachita kubiri, unoita mari, mwana vachita matenda, mwana aibva aita chirwere, ndobva bwera napo pano futi popano Futi pano futi. nada mwana apatwa napai, Handikati mwana waibatwa nababa, ngaende kuchipitari, ngaende kuchipatara, vakaenda naye kuchipitari kuye vakaenda naye kuchipatara, kunzvenga nkhani yapai, ndokunzvenga nyaya yababa, tikuleva nkhani yakozero nyaya yekodzero. dzisatikule vambu manje vantu autsvinyiri vambu zvanata atingamangise pai, Hanzi tikabatise baba, asi tichengeta mbani, anozotichengeta ndiani kana baba vasungu. zvikuchitika totandikuleva Zvikiitika izvozvo zvandiri kutaura, matare etsanura ndokanyi mapata matara ndiri kutaura anogona chabata munhu. kuzi rimwe nkhani pomwe, Pane imwe nyaya futi, uye ndazimusimbikirambo macho hanzi ndakazomusimbirirawo kuti mangani kuti awisungayo. mama Amai, mamuna amenya mama murume aiwa amai, mama otava amai votiza, akatava mama amai vakatiza paya, pai otanga kupata mwana musikana kubombora, baba otanga kubata mwana musikana achivata naye, kusvika mwana achita patuti, kusvika mwana aita nhungu, kubereka mwana, ndokubereka mwana. mkazi naye bobano wacho atachitototo Mukadzi yedu tori naye ari banja, asi mamuna chadamangiwa asi murume wacho akasungwa. kumvunza mamuna kuwe wachitatanza atachidati tipfuno chidoko biri, Hanzi kumubvunza murume kuti sei wana uchiita zvanzi aya ndaida kuti tiite mari. apo kamuzukuru kale Uyu muzukuru uya, mwana wacho weyo mwana wako iwe, kamwana kakutokambaira mezvi, mwana akutokambara izvozvo, mwana wapai mwana wababa. pero tumuchita hanzvadzi tomuchita tani mwana dzina Hanzi mwana tomuti hanzvadzi tomuti ani mwana. alipo vhevhi Aripo izvozvo ari baba. babano ini nkhani kana chirawo ndibura nkhani chadidi mezvi Hanzi nditaura nyaya tutanyadza kuti dzimurai dzechokwadi. chitokuza kuti zvidachitika izvi zvidachitika izvi Ndokudza kuti izvi zvakaitika izvi zvakaitika. bwino uyu padabwera kupana Uyu pakauya pano, mawana mapengo mangasi makaona mupengo kuti vanhu vaipenga panapa vangani. ndakaona pasina pakazouya munoti pana vangasi Vakauya vangani. akauya kuzotenda wanouya nemusikana uyu nani pomwe ndadzoka mupengo kamfana kale kali panja apo kekutiza kana chabwino vese adapora Ndosakakona. iwe ndiwasara basi rumuzi basi Ndowasara hwana. ndachosa kabhabharasi kamaraka Handida kuti bisoka bhabhara sikasara chete musoro mako. uchite muntu wabwino basi Muto munhu akanaka. urore mkazi wako Roro mukadzi wako. uchite mpuri yako Muto mhuri yako. wamvesesa Wazvinzwisisa. chabwino Zvakanaka. ndonkana Ndonyaya. lea una mafara Muto nemashoko. mama ndekungofara nekutenda chabwino ini mwoyo wangu ndandine shungu nasekuru ava kuti vatoita gadhi chaiyi
Chabwino. vachengete Chabwino. nokuti ndiye atove mwari wangu. Chabwino. Ndakafara zvekufara zviya Chabwino. ikasibhoni. Chabwino. Ndosaka makaona ndisina kudzokera kuno. Chabwino. Mwoyo wangu wairwadza. Chabwino. Asi ndakaona kuti asekuru ade maita magadhi zvenyanochengeta mufambe muri pakati. Chabwino. Hamuna kusiyana napuresidenti. Chabwino. Unotendeka. Mukani utende wadabwera mashi. Ndinafana murapa ang'ono mubwera kuchita utende. Nguya kwakaita urwere. Akabwera moto. Kwakaya moto. Wapinda mwana macho. Wapinda mwana make. Ndobva atamanga. Azva amhanya. Adachita zvinhu zvasingachitiwe mazuva enzi. Akaona zvinhu zvasatambura mazuva enzi. Mama achadashamisika ndonzi munhu pane zvakuchitika ndouya yangu achita utenda. Anzi amai acho akashamisika kuti munhu akaita zvasatambura mazuva ese. Ndouya yangu ndachita da? Kuti tanga kwakaita urwere. Ndizvo. Chabwino. Rati mafara? Okay. This guy is one of several diagnosed patients with mental health, but now he's recovered. He was rehabilitated by Sekuru, so wish him luck. He's doing